Zviri Mudzimba. Right. That's the one worry. Tawana, nyaya yako yaisi simple bai. Ndio simple. Mwanangu da kuona mwanangu chete. Mukundira mzaona mwanangu chete. Asisizo man. Inini I believe kuti mwana pana kunga aichiona vabereki vake veseka. But what's happening here is out of my control. Saka mukuga mwanangu kuti ndisamone. Chaura kandiziva. Tawana. Andisitomboziva na maitanya vari ndepo. Ndasvika panapa na maitanya avapo. I want to see my children, okay? I'm stressed. Please don't frustrate. Oh no, when mwana wacho zvaingoita simple reasons zvacho. Shamwari, pana pasikuba pano sina mwana wangu. Andika. Pana vangamuda kuti izvo ndichadzoka ende ndikandadzoka ka hazvikupera nyaya ihondo newe. Nimese nemhuri yako. Nditirete here. Ya, ndikudzoka ndikuburekera. Varame. Aiwa ndikurumidzira da kuti explainire kuti Vanessa ndiani. Kuti akumirira na kumagedhera. Uya. Vanessa ndiani, Sydney ndiani. Nayo ndizvokumirira na panze. Aiwa, pinoti basa rekutaka vana musango vandisingazive inini. Ndikakufonera unodaira phone ko yangu. Ndikochiziya zvinhu zvako ka. Amanda. Kokadzikama nayo. Anditombodzikama nyaya yakadezo haisei kutombodzikama. Munhu angangouya usiya mwana panapo ochanzi mwana ndewenyu. Mwana weropa renyu. Ndinenge zvichireva chisinondudza. Baby, breathe. Usanditi baby apa Simba. Pananga choda munditi baby apa. Breathe. Ndichangosvika panapa. Unondibvunzawo zvakanaka nditi. Iwe wakadi kuya zuva ndakakuzoti uya handauna kuya ndakakufonera unodaira phone ko yangu. Ndikakuisira message kuapp hauna kureply. Haizi nyaya inotaurwa pafoni. There is more to that story. Zvausingatozvivi handiti. All right. Itondi explain Vanessa ndiani, Sydney ndiani. Nemudi yauri kai handifunga kuti nayo tokwanisa kutaura. Ndakaneta. You know I've been waking pesa. Hey, wakaneta. Wakaneta kana chihure. Handika. Kuti basa rekuitsa vana musango ndisingazive nini. Kokadzora volume. Ndinotsora kuti vanhu vachichiva vari kunzwa ndokutoti vazive unhu hwako. Unhu wangu upi? Baby, cool down. Topinda mamuri sei dedi kubasa kwako kuri sei. Hot bath ndogeza. Don't settle. If you have questions, you ask me, and settle. Handiti. Handokuti imba iri ndinopa ntara apa shwa ngengere. Sadaro. Simba sanyametsire kudzungaira. Ndudze chokwadi. Usanitarisa. Ndutara ndege na Simba. Hello? Hello. Ndiani? Ndi Simba. Simba? Ude Simba rashi. Ngoni dzacho izvo zvazvina basa izvozvo. You need to get here as soon as possible. Sid ari kuno. Ari kuita iko? You will not like what you will find. Nosotros
Muzi wa mhuri yako azvisapinda. I'm here. What is that? For going away. Thanks for coming. Listen, but where is my son and where is my daughter? Kuzwa boy wakabvumbatira hasha chi. Simba. Then I go to trust me, they will be part of the questions. I just want my family and go. I have nothing to do with you. And by the way, what are they doing here? Ngoni, reason ndakufonera ndekuti tigare pasi titaure. Taura nani? Newe. Come on, buddy. You know we have nothing to talk about. 10 good years. Iwewe Simba iwewe. Auna kumbobvira. Not even a single phone call, not even a message. What are they doing here? I need to know. What are they doing here? Ngoni, zviri complicated. Uncomplicated. No, DJ. Reason problem yako ndekuti you've always complicated even a simple matter. Ndosaka iwewe na tafuma msingaonani. That's the reason why. Can you not talk about my brother? Can I don't? Iwewe just because iwewe natafuma mlowira na ufunga turi blood like. How's blood like? Don't talk about my brother. Fine, you are his blood. But where have you been all these years? I'm living proof that family is not about blood. Ngoni, I had my differences and this. I'm going Yo, I was in the middle of your differences, man. I did my candies up at this. Now, you are not even his brother, my guy. You are just blood, and blood is just blood. I've been there all his life. Just give me my family. I want to go. Go on, Simba. Go on, Simba. One thing, Utiji. Sign for it. Ndokumroti munterereni. Mese muri tu imapana baba wa Sidia. Amzesi dontorodi. Umzesi dontorodi. Iwe, yari kumwana wangu. Mwana wangu. Mwana wangu alikupiga simuka baba. Hey. Sydney. Mwana Europa rangu. Is my blood, none of your blood. Asikuza Sidia kutaura. Mtara mwana wangu. Nganduze mwana wangu asi mwana wangu. Europa rako mwana wangu. Izo kutaura. Bagai. Iwe mwana wangu alikupiga. Sydney. Mwana wachafuma. Jana wanzitafuma je. Jana nzitafuma wache. Mtutu ana Sidi wakawanda bana. Ndidwa mwana wangu anzi Sidi twanda fambira pana. Tafuma. It's my brother. Amanda, please. You're joking. Tafuma up. Tafuma up this. Tosa kanda kufuna nditaure takagara pasi. Kuti violence. Udatunduwira ndinda kuti sewe. Mwana wangu chete bana. Pane mumeza. Hapana rudza tafuma nyaya. Mundinzwa. Mese. But Simba nyaya, you should not keep it as a secret. Unofana kuudza tapfuma because he's your brother. Satiyedzira zvekutaura nauyu. Yeah, all right. Ngoni zacho. Indawo kupa imazuva. 2 to 3 days. Iwewe na madam vako undudzirewo mukoma wangu chokwadi. Please. Zvema secrets zvinoparadza. Nditi. I dare you to move. Ndipe few days, I dare you to move. Apa unofaitira chi mwana asiri wako? Your wife is beautiful. I dare you to move. Ngoni zashi. You don't touch my wife, uruzvinzwa. Do what you want. Abate mukadzi wangu uruzvinzwa. Uruzvinzwa What here. you want. Uruzvinzwa here. Ndokwatura sezvaitwa naRasta pana. Uruzvinzwa. I dare you to move.
Alright. Simba chimusiya kani. Alright. Chimusiya Simba. Nothing else Musiye, anymore. musiye uyanotopenga. Alright, Simba. Musiye kani. Sumuka musiye. Nofonyera munhu chaiye panapa titaurirani. Uda kuitira Musiye maumbo. kani. Alright, nongwanditira favor. Alright. Ngorega ndudza kuti you knew. You knew. All this time you knew, Simba. You knew. Kuti ndakuma baba wasiti. And you didn't tell me. Ndozonda kutadzana, but you're a man of honor. You have honor. Alright. Alright, Simba, upedze nyaya dzacho. You knew. All these years, you knew. Ayo chiendai. Ndikumbora kuti uende ngoni dzacho. Nyaza ndakufonyera dzake. Budo umiyadu. Budo umiyadu mangu. Baby. Safe. But baby nduzo. Saka pesa po zviziva kuti Sydney mwana watavuma. Iyo, ndisingatoziziva wewe. If ngodenda izviziva then sinokudze. Zvakandishamisa kana asi uchitaura uchiudza those two men kuti Sydney mwana watavuma. Aiwa, pandakazonzwa ya kuti Vanessa Sydney ndopanda ndakonnecta manje kuti mayazi. Zvakamira zvakadai. Oh. Mawani ndikunyebera. By the way, sorry nekureacta kwandakaita pakaya pandakaona Sydney panapa. Ndizokupopotera, sorry. Antoine, I hope you don't go to the man as you don't go to baby. One of the tickets, can we talk about it? I don't want the jump. Sorry. Next time, please. You won't go around anyway. Je dis pas que d'ailleurs ça va.